Right, good day, ladies and gentlemen. Kuri sei kwamuri kuonera videos muri. I hope I find you well. Muri eZimbabwe kana uchiri munyowani, make sure to subscribe or turn on that notification bell. Kana uri mwana wevhu, panapa ndo musha wema news updates. Nyaya ndakakubatira muzuva ranhasi inyaya yakaitika kuSouth Africa. Nyaya yemukomana iye anonzi Roy. Mukomana uyu anonzi Roy akawanikwa akafa. Asi kufa kwaakaita airatidzwa kuti akapondwa. Zvisinei zvaratidza kuti akapondwa. Mukomana uyu akutariswa kuti akaponda pane one street kid riri kugara pasai. Arisi street kid, ndisekuru vakura vanogara musango. Ipapo pakawanikwa mutumbi wemukomana akafa nemapurisa. Wai pari kufungirwa kunzi mapurisa? Pane audio yakarekodwa nemukomana uyu achiti ndiri kupolice station. Zvisinei mufambiro wataita nenyaya iyi tichitsvakurudza, pane zvakawanda zvabuda muvidhio iri. Muri yeZimbabwe, vana veZimbabwe vari kuSouth Africa vazhinji havasi safe, havasitombori safe. Muchaona zvakawanda kubva muvidhio. Polisi yekuSouth Africa iri kunzi yakauraya mukomana anonzi Roy. Mufudiro wekuita nyaya yakatofungirwa zviri kuitwa zviri kunzi ipolisi. Muri yeZimbabwe, kana une news dziri kutenderera dziri kuitika kwenyu kwamuri ikoko, isuye hatirari tinosvika. Namba dzedu ndo dziri kubuda pascreen dzakanzi hatirari conduct. Tibate ipapo WhatsApp kana kufona tosvika paground pari kuitika nyaya. Kana une nyaya yako inoda kuzivisa kumhuri yeZimbabwe, tosvika futi paground. Kana une maadverts aunoda kuti abude pahatirari 263, namba ndeidzo. Kana unoda kudzidziswa zvesocial media, namba ndeidzo. But zvese zvandiri kutaura zvinobhadhariswa kunze kwekufambira manews updates kana kuuya nenyaya yako inoda kuti ibude paplatform. Muri yeZimbabwe ini sahatirari ndafunga kusiya tosangana zvekare manje munguva inotevera. Make sure kuti wagara wakagadzirira next update, noti nhasi ndichakupai mandandi, ndichakupai hobo manews updates. Much love. Very good afternoon to everyone, wherever you are watching this live. Greetings to everyone. This is Mr. Munetsi from the Great Hope, your advocate and your community leader. Greetings to everyone. Just to share this live, it is very important. I'm at the scene. Kindly share the live. I'm at the scene, not far from the police station. I'm going to give you the update of what is happening now at the moment. So this is your advocate, Mr. Munetsi from the Great Hope. Whenever there is a need, we always help our communities. So that's why I'm at the scene where the body was found. Too many questions than answers. This is horrible, to be honest. So okay, good afternoon to everyone. Can also join a Great Hope. I've just put the number for the Great Hope per screen or per message, sorry. So you can just contact us at Great Hope. I've put the number 071 276 8363. Yeah, no, I know about the police, guys. I know. In Pangbasa ndatopedza anditika. Saka this case ndatofonera family ya under a crime intelligent ne Hawks. Tatofona tatopedza zvedu. Right. This is the background of the matter. I've left the family in the police station so that I'll be able to make sure that this case is covered. And also, I've already informed some of my friends who are working in the South African Police Service, and some who are working on the crime intelligence, and some who are also working in the state security. So they said they are watching this live
and I'm also going to give them information. Guys, if you are going to say to me, you must be careful. Saka mungoraiwa mchisiwa ere zvichingodaro. Kana muchida vanhu vanongoraiwa sembwa. Next time ndiwaurayirwa mukoma wako sisi vako. Muchingoti senai nazvo. All right, we can leave it. But next time pauchaurayirwa hama yako ndo paunozoziva the pain. Yekurayirwa ndo pauchanzwisisa. Kumanya muchiti senai nazvo ka ameno zvenyu. I'm not going to do that. Andika, right. Where I am, okay, I'm going to show you the place, and I hope the family in Zim who are watching this live, they are able to forgive me. I'm not going to show the place, but I'm going to point to them where the body was found. Right. So this is what happened, guys. I'm also going to bring other people on the page for them to on my page to say something. And especially the family. I'm not far from the police station. I've decided just to be opposite police station. Right. This is what happened. Mkomana uyu. Yes, he's a Zimbabwean. He's a Zimbabwean. Let me just tell the family. Because ndandava mapolisa anga achingopa panika pandasvika pese. The entire station is panicking. The entire station is just panicking. I've got the case number. Alright. Uyai pakaurayirwa panze body yakaonekwa iri ndo pandiri. Uyai ipapo ndo pandiri. Ndango cross a road nasika doti wandione mapolisa. Okay, so guys, this is what transpired. Okay. I'm just communicating also with the police. Home Affairs. Not Home Affairs, sorry, Crime Intelligence. Mr. Temani, I must send him the case number. Right. So this is what happened, guys. We're gonna show you even background. Alright. But pandakamira panapa. I'll show you paneka paper aka. Ndo pakawani kwa mkomana ari hapa. Panika paper kamuri kuona aka. And then if you have to look on the ground now, apa pachona, vauti mukwanise kuzuma, hapana kana ropa rinoratidza kuti munhu anogona akaita sei. Ndipo ipapa muri kuona panika paper aka. Ndo pandiri apa. That's where the body was found. In this area. I'm also going to share with the family the pictures so that varukumusha vazive. Anditika. Alright. Ndopa tiri papa, ndopa akaurayirwa panapa. Okay. So I'm just going to explain to you the merits of the case, what it transpired. Mkomana uyu aifana kwenda ku Zimbabwe mswe Thursday. Let me just check my other phone. Just a second. They were actually monitoring me patatanga kuya vamwe vachingotarisa ndichipinda even mu police station vatanga kubvunzisisa kunzi ko uyu ndiani uyu zvakamira sei. There's a panicking. Right. Mukomana anonzi Roy Mandevana ndo zvakaitika aifana kudzokera ku Zimbabwe. Like muri kuona kuti there are many people. Okay, now I'm going to explain to you guys so that you would understand. All right. So this is what transpired. The guy was supposed to go back to Zimbabwe on Friday or Thursday. They knew that this guy is going back. Bag rake riripo. You see the bag. Rakatokura riripo. Angatesa mkwende wake. Ndopa akasira bag kuna bururu wake. Akati, can you keep my bag? I'm coming back. Ndopa ndangoenda kumusha. Then the next thing, the family in Zimbabwe received an audio from him when he was saying that I'm arrested. Let me just play the audio so that you'll be able to understand. So it's a case that we are taking very, very serious, guys. Yeah, I just want you to listen to the audio. Yakapetsira kutumira. I hope you'll be able to listen to it. How is the weekend going?
Okay, just hold on. Just wait. I just want you to listen to the last audio he sent to the family when he was under police custody. Okay, I'll play it now. Just want you to listen to it. Trying to add volume. Just be patient. I'm trying to add volume. I'm not sure if you are able to listen. Okay, let me just wait. And the screen speaker. Are you able to hear it? Let me try. I maybe I have to put it on another phone, but I'll try to replay it. Muna angari pakati pemapurisa. Let me try. So let me try to play for the last time so that I explain to you what we picked now. Right, so this is what transpired. The guy was arrested. According to him, he sent a message that he was arrested by the police on an immigration matter, and
Yeah, he was detained inside the police, and then he confirmed on the audio that the police, the money they wanted from him to be released, kana kuti bribery yavaida urochi mari yechoko muhomwe yanga yakawandisa. Saka ndopa azopedzisira achitaura kuti handizivi kuti ndichapinda mukoti rini, ndichabuda rini mukoti. Anditi ndo message yakatumira to the family. Surprised, yesterday they received a call from another guy informing them kuti mukomana anzi akafa. Ndobva vaudzwa kunzi bhodhi iri kuJamestown. Munhu akavafonera akabvunzwa kunzi saka iwo wafonerwa nani, zvakanzi ini ndafonerwa nemapurisa. Ndo andudza ndobva anzi nhamba yemapurisa yachina inoti chii, anzi ndafonerwa neprivate number, but ndo zvavandiudza. Anditi saka hama yemunhu uyu yemukomana uyu mudzimai ndobva akabva atsvaga painternet police station yepaTembisa. Ndobva aita ifone call achibvunza nezuro kuti ko munhu uyoye achibvunzwa kuti tanzwa kuti kune munhu akadai zvakanzi munhu yakadai akashayika, takamunhonga somewhere on the road, takamunhonga somewhere. Ndobva tamuendesa saka bhodhi yake iri kuJamestown kuforensic. Ndozvavakaudzwa nemapurisa. Right, I want you to listen to me carefully. Right, family ndobva yaenda, ndobva yaudzwa kunzi asi munhu takamubata asina kana passport, asina kana document, ainzi unknown zvinenge zvichireva kuti haana asikanwa kuti anonzi ani zvakafamba sei. Ndobva vaenda kuJamestown, ndobva vaudzwa kunzi takavhara Saturday, but tinogona kukubatsirai kuti tingotsvaga case number, but hatikwanise kukuvhurirai. Ndobva wapiwa case number yachona. Right, ndobva vange vanayo. So the difficult part now ndeyekuti saka tazosvika papolice station, vachanga kusvika ndobva vachitaura nemapurisa. Ndobva ndazosvikawo, ndobva ndavatora paside zvakanzi nemapurisa. Ndobva vauya patatiri, ndobva vati mukudei chipani papolice station. I think vanga vatomboziva kuti nemunhu wedu akadai. Ndobva ndavati ndiri kukumbira kuti ndimbotaura nefamily pachedu chimbonzwanana. Handiti because isusu zvatati chizama kuita kufonera mukomana uyo yakafonerwa nemapurisa kuti tizive kuti iye akafonerwa nemapurisa sei, pachii, on what grounds, ndiani mukomana uyu. Sana nchedza kuzama kumufonera nchimuti uya papolice station unasotsanangura kuti mapurisa akakufonera achikudza kuti munhu ndiani, iwewe unozivana nemunhu uyu pai, zvinofamba sei. So ndo zvakaitika. Then ndobva ndatanga, because we are trying to help the family to investigate, to have the closure of this case kuti zvakamira sei. Saka mapurisa ndobva achizodzoka apo. Ndiri kuona vari kunditarisa vakawanda, ndiri panze, but ndiri kuona kuti ndiri panzvimbo, vabuda vakanditarisa. Handiti saka don't worry, ndosaka ndiri palive panapa, vari kunditarisa vakawanda. Vari pagate apo, muchapaona distance yachona yepakawanikwa bhodhi nepane police station. Hanti muri kuona road police station inotova opposite. Right, saka ini ndanchizama kuedza kutaura nemukomana uyu kuti iwowe wakafonerwa nemapurisa on what grounds, vachikuudza kuti munhu uyu ashayika. Unovaziva sei mapurisa aya? Namba yako wakaiwana sei mapurisa? And iwo wakazoziva sei kuti munhu uyu kuti uzoudza hama dzake zvakafamba sei? Zvanoda kuti munzwisise, akafonerwa sani nemapurisa, uyezve mapurisa akaona nhamba dzake kupi dzekuti vanomufonera vachimuudza kuti munhu ashayika, udza hama dzake dziende ku forensics. Let me just be honest with you guys. I want you to understand me carefully so that I don't mislead you. And under normal circumstances, munhu I've dealt with macases achona evanhu vanenge vanzi mabhodhi ashayika, munhu ari kutsvaga chii. Kazhinji kachona police haise effort yokutsvaga munhu guys. Imimi ndimunototanga kuenda kuzvipatara, ndimunototanga kuenda kumakliniki, kumapolice stations, muchiti tiri kutsvagawo hama yedu yakashayika. Then police inozokuudzai kuti imimi chimbondai mutotsvaga kwakati. That is the process guys. Anyway, even in Zimbabwe yekuti
ndimi munotenda kuma-police stations muchienda kuzvipatara. Tiri kutsvagawo hama yedu anonzi Munetsi. Saka ndokuvhara nemuti uyu vasandioni kuti munhu wedu takapedzera kumuona zvakati. Then mapurisa anobva akuudzai kuti endai mutotsvaga kana kuzvipatara, endai kumaremandi, endai kwakati. But the question would be, why would the police phone a stranger womubvunza kuti womuudza kuti udza family kuti ende kuJamestown forensics ndo kune bhodhi yako, vakazviziva sei uyezve vakamufonera sani? Saka pandasvika ndanchedza kufonera mukomana nchimubvunza kuti kwewe mapurisa munozivana sei, munonzwanana sei, waiva kufonera chuya atisangane papolice station. Amboramba kuuya achinditi uyai ndimutore. Saka tazenge takutukana, munongoziva kuti dzangu hadzidhonzi, nguva diki diki ndogona kungotanga kuti hasha. And sometimes I become emotional because I work with the Zimbabwean community. Tinonzwisisa ma-problems avo. So sometimes apopota kuti Munetsi munomhanya kuita hasha, kuita sei, inenge iri pain yekunzwa anditi. Saka iye anga achiramba achinetsa achinditi hanzi huyai munditore kumba tiende tese kumapurisa. Ndakati hazvite, handikuzive kuti ndiwani, unogara papi, and so on. So inini I also don't want to comment, I don't want to bring my issues ekuti munhu yatiri kutaura naye akafonerwa nemapurisa pakutanga mushona mundevere or whatever. That will be very necessary for now. But pandatanga kutaura naye anga achizvita kunge munhu asinganzwe chirudzi chekumusha kwedu, ndachitaura naye nechirungu chachiramba kupinda, but that is unnecessary, right? Saka ndobva aramba kuuya, ndobva ataiwa mimi yaimunditore kumba. Ndakati we are not going to do that. Anditi ndavaudza kuti we are not going to do that. Ndobva tatanga kunetsana. Mapurisa ndopa achizoya pandandiri again, vakutanzi mimi magara nguva muri kuita meeting yenyu, our bosses are not comfortable to see you on the phone. Once you enter the police station, you must always come to us, tikubatsire, ndo basa redu. Ndobva tavaudza nyaya yachona maitikire yakaita. Ndobva vatsega titange tafonera iye mukomana wachona iye ari kunzi akafonerwa nemapurisa. Toda kuziva kuti mapurisa akamufonera ndanani, zvinofamba sei. Tikati tsoke, ndobva afonerwa mukomana uye, ndobva azobvuma. Saka ati ari kuuya izvozvi papolice station asati asvika. So to make the matter more complicated, ndezvekuti tapinda, there was instability within the police officers panyaya yachona kuti vazive kuti vanasotaura kuti chii chiri kuitika and so on. Vandavabvunza, ndobva ndavaudza kuti kana munhu akafona achiti asungwa ari pano papolice station, ndakati the under normal procedure in South Africa, even wakasungwa in a matter of immigration, before kana kuti wadetainwa, they take your fingerprints, vanotora statement kubva kwauri vasati vachokudetaina, and unotorwa mapictures, vanotora macameras mapictures ese, they check your health kuti hauna mainjuries here, achakubhuka musel. Then I said to that police officer, will you be able to check me with that information? If the guy was arrested at this police station, was he detained, or any process was conducted? Ndakavabvunza mapurisa vachona, vakati no, we don't have that information. Ndakati, why you don't have that information? Ndakati, are you able to check on your records? Kana kuti zvakanzi pekutanga vati hatina information yachona. Kechitu ndobva vazinge vakuti no, shift yakasenza iyo tatisipo takazongotanga Saturday. Anditi saka ndozvatadza. Guys, I want even the Ndebele people to hear this. This is something that is very serious, that I'm going to hide this information. Nenyaya kuti chichi, enough is enough. Anditi, I will use all the languages for everyone. That will be unfair for our fellow brothers who don't understand English. Kuti zvakamira sei, right? Tadaro manje, I will mix, all right. Vadaro manje, ndobva vazotaura kuti susu tatisipo. Anditi saka takutobuda mupolice station, tatirega itimirire mukomana uyu akafonerwa kuti because hanzi nemapurisa uya. Ndobva tadedzwa nemwe mupurisa, takutobuda zvedu, ndobva tamubvunza mupurisa, ndobva atanga kutaura kuti anditika, ndobva mapurisa atanga kuti, ndobva tadaidzwa zvakanzi mune mapictures ere emunhu uyu. Mukomana uyu asvikero uyu webhegi, sorry, webhegi mumwe wachona aramba
All right, would you have a problem to be on my page? Munotya here kana kuti nditaura kuva page pangu? Anditika, all right. No, ndichakupai mukana wekutaura. It's fine. All right, ndine family yachona na bhururu wachona panapa. It's a bit traumatizing. Vanga vakuchema ndimika. You are not strong. Mangwana atende tese kubodi kundo identify. Anditi. Right, saka chakubuda mu police station tabva tadaidzwa. Ndobva zvanzi munhu wamuri kutsvaga akaita sei. Ndobva vatora phone vanzvadzwa ndinawo anditi. Ndobva varatidza mapurisa. Zvakanzi toni mune mapictures ake here. Ndobva tatora mapictures ndobva varatidza. Mupurisa ndobva amgoitwa nga asina zvaari kuziva. No, apa pane domba apa ndopanzi bhodhi yange yakarara. Ndopakawanika. Again, let me just give you the views, guys. Normally bhodhi kana dzichiurayiwa muSouth Africa dzinonhongwa nemapurisa, dzinonhongwa musango, makadai. You know what? Dai vanhu vakanga vari vanhu vekure. Pane chisango ichi chamuri kuona ichi. Anditika, this body could have been even thrown away here. Muri kuzviona musango kana musango hapana. The body was found here pachena apa, and here is the opposite road is the police station, and his last conversation was to the family, ndasungwa ndiri maoko memapurisa. Anditika, muri kupaona apa ndipapa paakanzi anga akarara akatarisa pasi. Anditi anzi anga akarara musoro uri pasi, hapana kana ropa, hapana kana chii. Pasaidi pachina panapa panototengeswa sadza ichisa nyama. Amuri kuzviona ichisa nyama iyi, right? Then tapo manje mupurisa wayazoya kwatiri ndobva atakutobuda ndobva ati ndipei foni mune mapictures here. Mumwe womupurisa anga aripo pakutanga ndobva tati yes mapictures aripo, zvakanzi ndipei. Ndobva tamuratidza, ndobva atanga kutaura kuti munhu uyu ndindakamuona nezuro, ndindakandomubvisa pa. What are you saying, bro? Why are you holding a knife? Right. Leo mhepo dzatiri kusimudzirwa nepanapa. Garai musatedzere zvauri kutaura. Chigunduri icho. All right. Yeah. Saka takubuda uye nyanza ati mutauri. Patakubuda vabva vatichipayo. Haukutiri safe. Takubuda vatichipayo. Handi vanga takumirira mukomana. Takumirira mukomana webhegi. Saka ivo vazoti tidzokai musabude kunze. Tabva tadzoka zvanzi mune mafotos emukomana iri kana kuti mukuziva here kuti mukomana anga akapfeka hembe dzakaita sei. Tikati aiwa isu hatikuziva kuti mukomana anga akapfeka hembe dzakaita sei, asi mafotos tinawo. Ndobva tavapa foto riyambva variona zvikanzi aiwa muna rimwe foto iri ndobva tavapa futi zvikanzi is similar like the guy watakanhonga apa, asi mukomana akanhongwa aine foni yake. But passport hapana. Asi mukutaura kwake mukomana mumessage ari kuti inini ndasungwa nemapurisa, asi ndasungirwa madays. Passport yangu ndinofamba nepassport yangu asi haina madays, saka ndasungwa ndiri mukati kutaura kunu. Asi tiri kuzowana mukomana foni yake anayo but passport hapana. Ndo chimwe chiko chiri kutinetsa zvokuti sei passport isiri kuwanikwa mubhegi. Tasecha passport hamuna. Apa mukomana anga akatopeka bhegi rekuda kutoenda kumba nezuro sekutaura kwaaita pamesi. And message yakataura akatoti ndasungwa ndine passport handiti, but passport haina chi amadays. So kazhinji kachona when you get arrested nenyaya dzeimmigration vanototora passport yachona. Investigating officer anobva aitora immediately yotobva inenge yakutoiswa ndio yavanozosenzesa kana kucourt. You'll be given back the passport yachona paunonzi waconvicted kana kuti wakudepotwa. But the moment they arrest you vakaona kuti passport haina madays vanobva vatora passport yachona. Now the trick thing, the boat was found here anditika, ndo pakaonekwa pane boat pachona patiri panapapa anditika, and from here
what is separating the police station and where I am is that road ya muri kuona ishi. And he said he's in the police custody. Akataura kuti ndiri mapurisa ndasungirwa nyaya yachona, mari yavari kutaura yakawanda, handikwanise kuibhadhara, handizive. Now the body was found here. What is more interesting, the body was found here by the police opposite the police station. Now the questions to the police was right, Mimi, do you have a statement? Can you give us the details of the person akakudza kuti pane dead body rapa? Then the guy said, community always allege us, vanongotudza kuti endai mundotora body, so you don't know that person akakunzira akaunza body yachona. Yeah, anditika munoziva here body zvakati saka akauya achikudzai zvakanzi is just a member of the community, aingofamba, anonzani hatitomuzivi. Anditi, then the next question now ndeyekuti amumuziva anditi, and then you attended the scene, right? Saka muna details zvakanzi hatina, right? Ndakati okay, now the next question I said to the sergeant, what I know is that mi pamakasvika pabody iyi handitika, did you manage to check kuti pane guys, I'm tired of people speaking, people wandebeles who are saying Munets, we also want to hear you, and you continue to say kuti hanzi taura nechirungu, usataura nechirungu. Saka ndo ndoita sei ndovadzingere vanhu vasinganzwe chirungu, ndotaura neshona. Why are you not also sincere about vamwe vanhu vasinganzwewo shona vanonzwa ndebele? Handitika, right? Now then ndava ndabvunza mupurisa ndakati, myself, the way I understand evidence as a lawyer, anditika, this is how I understand the law, guys, kuti makasvika pasini iyi makakwanisere kuexamina body yachona kuti mutarise kuti yanga ine maphysical injuries here, yanga yakakuwara here, papane ropa here, anything zvaitika. Anditi ndikati, I know kuti you will not be able, you are not an expert, so you won't be able to give an expert analysis kana kuti akafa nei, zvakakonzerwa nei, but by just looking, use your common sense kuti munhu yanga ane chironda here, anga akakuwara here. And the police officer said, I might be asked to give evidence in court, so I cannot comment about that. I don't know anything about. Then ndabvunza kuti this is not expert evidence. Zvafana utoka ngono munhu akafa, unokonotarisa kuti anga ane ropa mukanwa here, anga ane mabruises here, kana kuti chii, zvinhu zviri pachena. Because if you look again back here at this place where we are, makatarisa apa hapana kana ropa, hapana kana chii, and so on. So he said to me, kwanise kukomenda on that issue. Anditika, hanzi handikwanise kukomenda about issue izvo zvaakuda vanhu vanoita chii, vanhu vanoita maforest, vanoitika mapostmortem. Anditi, right. Then the next question ndakachaka, amunakwanisa kutorwa mapictures here, because obvious mapictures anofanira kutorwa ebody iri pasini tinzo zvakamira, even ichienda chi mapictures hapana, hakwanise kutiudza kuti zvakamira sei. Then the next question that I asked him ndezvekuti, right, body yakawanikwa hanzi kuma7 dzamakuseni. Anditika, hanzi body yakawanikwa kuma7 dzemakuseni, but vakazopedza process yachona kuma10 ati kuma12 patanzi tazopedza saka hanzi tisi takaita zvese ndindakafila kesi yachona yese. Guys, what surprised me is that kazhinji kachona body yakabatwa kana kuti munhu ngatitaure chokwadi, munhu vanhu ngatimboona sodzana chokwadi chaicho. Kana wakagara muSouth Africa munoziva kuti vanhu vanobata ngunzu and vanhu vanorobha vanhu, vanoraya vanhu. Phone yake, I cannot say kuti it's an expensive phone, but phone yake haina kutorwa, phone yakaramba inavo. Anditika, phone haina kutorwa, vari kuti pavakanhonga body iyi papa phone yakanga irimo muhomwe. I want you to listen to me carefully. Tombotaurawa kunzoko aitwa sei, because paakapedzera kusungwa akati angasina mari papa. Anditika, paakataura kuti mari itorwa nemapurisa handina, anditi anga asina kana sendi raakanga ainaro. Then the next thing,
onzi asungwa aurayiwa bhodhi yawanika iri maari, then chiri maari chete ifoni yake. Vari kutaura kuti foni yake iripo. Kana vanga vari matsotsi vauraya munhu guys, handiti ka nganimotaura chokwadi guys, kana vanga vari matsotsi auraya munhu, matsotsi kazhinji vanotora, you know very well guys kuti matsotsi they take your phone, ndo yavanotoda kazhinji kumacases akadai. And kazhinji kachona ndezvekuti paakabuda anga asina mari yaakanga ainayo time itsotso, anga asina bhegi rake. What will be the motive? Tomboti akaurayiwa nevamwe vanhu vari kunze, matsotsi kana chii, vanouraya munhu achide chii, oregera kana kutora foni yake. Mukupanzwisisa ma-questions achona. Then one of the interesting things ndandazomubvunza, ndamubvunza kuti right, you said kuti wakatora bhodhi, zvakanzi zvakanzi ko ndiwo wakazofonera here mukomana uyu pakutanga ambotsika madziro? Ndobva azoti yes, ndiye akafonera mukomana uyu, handiti ka ndobva azoti ndiye akafonera mukomana uyu. Guys, just be careful, mukomana uyu akudzoka, rambai makamonitor, but ndiri kumuona from a distance. Yeah. Waiona zviri kuitika kudhirama rida kuitika nababa vamboburitsa banga. Mati? Angizwa baba? Mkoma, ndudzewo ka pane mukomana akawanikwa nezuro apa akafa, mamuripo here? Wokumusha uyamuona? Kuza mama oda kutirova muri wekumusha futi. Mati? Panita se? Ya, pane munhu akawanikwa ari apa nezuro. Haleluya, ngati titaurere kupira. Inini ndiye straight nakandaenda. Garai nyapa. Garai apa mutsanangure mukoma. No, I just could capture. No, I'm not capturing. I'm not. Handisi kukutsai. Motitsanangurira. Mirai ndipedze zvandiri kuita ndoya kwamuro right. Ndigarai apa mundimirira. Garai ndiri kuuya. Imi mefamily chifano vabvunza ndipedze zvandiri kuita. Guys, pane drama riripo guys. Anogona kutibatsira because ndo vanotarisa makatarisa kuhomwe kwake kune banga zvese, ndo vambenga vachida kuti tichikisidzira banga, handitika. But vari kuita kunge dzinombodhonza because manzwa vachitaura vachitanzi bvisa kamera yako titaure zvakanaka. Saka ndo pakawanikwa bhodhi, iwo anogara musangomo, handiti. Saka dambonasonzwisisa kuti maybe anogona kutipa information inogona kutibatsira kuti bhodhi ivo havana kuiona here kana kuti zvakafamba sei. Vatoya vakapfeka magirazi avo. Saka isusu we just want information yekuti bhodhi ivo vakaiona here, ndivo vakaudza mapurisa here, yakasvika nguvai, handitika. Saka that information can help. So for now he is briefing the family ndabva nekamera paari because ati ndibve nekamera maona. Saka rekatinzwe I'll go back kwaari, anogona kutipa information inogona kubatsira because paanogara apa rikaendione nditira yekusuma, paanogara panapa ndo pamba pakapa rikaenditira yekusuma, ndo musha wake ushu ndauzuma, handitika. Ndo musha wake. Then makatarisa pafira munhu ndepapa. Saka incident yakaitika anogona akaona zvakaitika kuti mapurisa akauya nguvai. So we just need to gather all the information that we think inogona kutibatsira guys, and so for now he's briefing the family ati ndibve padhuze nekamera yake, uye zvakabata banga, ane chitsvimbo chaainacho chegolf ichi anogona kungochitora obva andirova nacho mumusoro. Saka apa agara pasi ari kukurukura nefamily. So since akumbira kuti haasi kuda kunge aripo palive, ndichaita kuti ndikate, but in conclusion ndazobvunza mapurisa
ndakati right mukomana uyu pamakamutora anga asina passport here zvakanzi anga asina passport zvachose ndakati indava zvakanzi anga asina ndakati right foni anga ainayo here zvakanzi ehe ndakati right ko imimi semapurisa this is the question that I want to leave it to you guys now anditika guys on the security I'm covered I'm covered but akagara kutotsanangura family guys anditika so for the security for now I'm covered my guys are here ndosaka ndiri kupengereka but makanditi ndisavaburitse pakamera kamasecurity angu so they don't want to appear on the camera but ndinavo varipo izvozvi saka vakagara nababa handitika yaiwa handitombogari pasi saka ndozandazobvunza mupurisa uyu kuti foni iyi pamakaibata sakati foni izvo kanzi foni yanga isina password tati saka imimi makazokwanisa sei kufona gaisida kuti munzwisise mufonere munhu uyu makaiwana kupi password. That's what I want you guys to listen carefully tataurwa nemapurisa hanzi takangotora foni iyoyo ndobva tangotanga kubaya mapassword ndobva tabaya 1 2 3 4 ndobva yavhura password ndobva taona nhamba yemukomana uyu ndabvunza ndikati mapurisa saka iyi makaiona sei nhamba yekuti mugofonera uyu zvanzi foni yake ine password zvakanzi takangobaya 4 mazero 1 2 3 4 password ndobva rabuda ndikati avakutumira mastars thank you very much guys vakutumira mastars thank you very much thank you I appreciate because munoona some of the work that I do I don't even get paid and sometimes my families atinobatsira aya anenge ane mapolisi avo doesn't mean kuti munhu wese anobva aripatrisetwa neGreat Hope vamwe vangu vanenge vane nyaradzo vamwe vanenge vanana Moonlight and so on so pamwe pachona tinongobatsira so then the police said imagine vanzvadzi muri kuona tomboti mongoona foni handitika yemunhu ari missing moita on mobaya password 1 2 4 mazero mobva yangovhurika how lucky can be guys even uri marelationship inga munozviziva vantu unongoda kutona kuti munhu wako password refoni rake anoitichi handiti muri panzwisisa guys I want you to understand ndikuzama kukonesai wongonhonga foni izvozvi wongofungidzira kuti password yachona it's 1 2 3 4 yobva yaita then the next thing mobva wafonera mukomana uyu kuti hama yenyu yakashayika yakanhongwa iri kwakati will that be possible just a phone guys kungobva wangovhurika brain ngotongonziyonzi 1 2 3 4 wobva wafonera the guy kuti guy tine munhu watinaye akadai udza hama dzake kuti bhodhi yake tainhonga kwakati ngavaende kupolice station yake ngavaende kuforensics vandotsvaga munhu iyeye can that be possible? That's the question that I'm going to leave with you for this afternoon. And it's a case that I'm working on. The good thing is that the matter I've already reported it to the Hawks, to the National Crime Office. I've spoken to the kuwakuru wachona ve Hawks. Vanzwa ndarekoda family yazvinzwa vatoti vakuda case number yachona nasanenge vakutofambira case yachona. So they have to check now kuti if they have to do more investigations paakatumira message yake yekuti ndasungwa ndiri mapurisa they are going to check yavanoti mama nenetwork provider nematowers kuti time yakanga achitamira message yakasvika nguwai nearest police station yakanga achiti arimo ndeipi mune maCCTV camera here munhu achipinda muofisi achipinda papolice station pane vanhu vakasungwa at that time vanotaura kuti vanhu vangani here. So it's a case that is going to be investigated no matter how the police can try to cover each other, but we also don't know the motives kuti chii chakaitika kuti asungwe. So ndo pandichamira ndiri guys, it's a case that I'm working with. Any information I'll be sharing with you. So I'm with the family. Some of them I need to protect them because I also target kwa mapurisa and so on. Anditika saka I protect them, I protect my siblings, but we are working on the case. We have already escalated the case and the family Hawks va responda vakanzwa family chinzwa since to pay case yachona. They are going to take over all the investigations and everything.
the only thing chavanofanira kuita is to get a statement yemukomana wekufonerwa nemapurisa. Mapurisa zvari taura ichokwadi here, takangotora foni yake vatangoti 000 ndibva taona namba yake ndibva tamufonera vakaiwana senumber. Would that be possible? And then this guy, how did he manage to know kuti munhu yaane family kuZimbabwe kana nevamwe vanhu vari muno anovazira kupi akaziva sei? Why did they only found one number in the phone? Why didn't they try even 4 or 5 numbers? Then I asked the guy kuti auye pane police station handitika auye police station atipe statement aramba kuuya manzwa zvataura ati ada transport pamwe pachona handiti yaimunditore and so on. So it's something that is being covered and pane cover up iri kuitika. We'll give you more information as the day progresses handitika. You know why the advantage ndoda kuisa kwese iPad inokwanisa kuinvestigate, but iPad inofanira kunge tine tangible information yekuti akafira mapurisa. Now the police they know kuti akafira maoko mavo ndobva vamukanda opposite, saka havadi kuburitsa information iyoyo, but dai tati nayo information yekutanga yekuti akafira tichinasoziva taenda kuiPad. So Hawks will do the investigation. Ndio anozorefer case again ati ndisaende kuna baba vane banga akandizime phone yangu anditika. So we'll update you, but don't forget to join Great Hope. At Great Hope we are saved to serve anditika. The only way that you can support Mr. Munetsi is to take a policy with Great Hope. Mapanzikisisaka torane police ku Great Hope. Tandataura kuti mamwe cases atinetaya mafamilies anenge ane mapolicies aona kudhara vanga vachibhadhara, so they don't use. So it doesn't mean that every case that I do I get paid, I get money or I get food. Pamwe pachona ndenge chitongobatsirwa vanhu because vanenge vatongoyo vachitoti chi vada kubatsirwa. So this is live that is coming from Olifontaine police station. We're at the place mukomana uyu paakawanikwa board iri ichinzi yakawanikwa nemapurisa asina kukuwara, pasina ma-injuries, hapana kana ropa. There is no motive. We don't know kuti chii chakaitika. Akaurayirwei, phone yake yakanga irimo. The last communication yakaita akataura kuti ndiri mapurisa, and the police they are denying kuti body vakaiona iri panze iri paside pe road. May God bless you.